Tinokotokezai mabuja akanaka atauya anodza nyasi nhau zuva rechimakumi mairi noina mwedzi uno waKubvumbi. Chamisa gobenutsa masoko kuna iye Chiwenga asi abenutsa zvouseza chaizvo. Ipapa gotoreketa zvachekuti ewo muchazviona kunyangwe Dhavhidhi panguva iya yaakahwisa Goriyati akanga ari mufudzi wombudzi. Handiti Chiwenga angareketa zvokuti Chamisa ngakaende kofudza mbudzi nokuti kari kuziva bai zvakari kuita. Imi muchapaona ipapo. Takatomirira kuona kuti zvinoita sei ipapo. Hwamunangaro hwanyasi hwachinja pakare makurukota avo hwakabisa Winston Chitando kubva kwaanga ari kuno chokuita nozvodzimba achiisiwa kuno chokuita nozvomigodhi kwaakanga abva achitsiviwa naSoda Zhemu. Ipapa Soda Zhemu aendesiwa iko kuNational Housing. Pokare Daniel Garwe akabva aendesiwa kuLocal Government kwanga kwaana iye. Pakaita kunyangariwa pariba ari kuziva kuti sei zvadando kana kuti zvabva nepi pariba ari kuzviziva. Zvandonzi zvatotanda izvezvi rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Pokare wamwe wanotedzera makurukota waisiwa pokare nyasi waari kusanganisira Musa Ncube aisiwa kuNational Housing. Headman Moyo aisiwa kutedzera ivo wanoringana nezvemaovheti. Rekai tirambe takaringa ipapo. Dziso pamuroi kurekai kuvhiringika nokuvhiringidziwa nozviri kuitika zvinhu. Ubepanhauro Daily News ipapa wari kuenderera mberi nokupusha kutoti wanhu wabvume zviri kuda kuitiwa noCCC noZANU-PF zvokuti kureke kugoitiwa sarudzo mugore ra2028. Isu tinondoziva kuti wamunenge magadzirira muchiti iwawo ndo wachahwina pokare kuti ndo wachabhenefita. Zvinondovavhiringa zvinondovatsitsirira. Zvaakuburika pachena manje kuti zviya zvokureketeka kuti wamunangaro wauda kubenuka kupfuura gore ra2028 ndizvo chaizvo. Ipapa rekai tigoona kuti zvichapera sei. Asi paringe paribe chisvino charamba hedu takaringa kuti wanenge wachizvikona chero pokare kuti wanenge wachiita sei tichizokunyepai. Mukuita kumwe kunovhiringidza wanhu nokuratidza pachena kutoti wanhu wakamwisiwa kamushonga koZANU-PF haidi waakundoziva kuti ZANU-PF kwai ukajisiwa kamudiwa unoramba uchindoita mudiwa pese nopamupati zvinenge zviri kunyadzisa. Ipapa nyasi mukazvibvume chere kuti Richard Tsvangirai abva atotienda iye akatoti taonana naiye mushaya wanhu. Aiwa mushaya wanhu munhu kwaye munhu musvinu anouseza asi ari kundovhiringidziwa basi nomamiriro akaita zvoupfumi pokare nomamiriro akaita zvomatongerwo enyika. Watenzi aidi nayawe rekai hedu tirambe takaringa. Mumwe achamedza makuita kumedza masoko yacheya ticharamba hedu takaringa. Kwai kuno mumwe Rengi Mashare muHarare azoendesiwa kumataraudzi mhosva nokuti kwai ari kuita basa rokutorerawo makombi mari. Warume ukaona pakadarika kuziva kuti paita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuti ichapera sei. Wamakombi wakazenge wadichiwa kwakutoita komangara kumapurisa kuti kuna ari kutibira mari apa. Idi rekai tigoona kwazvinoperera. Chiwenga ari kuti iye tasimbisa Zigi. Kwai Zigi achado Zigi nihwaba nokutoti anenge asimbisiwa kumabhengi kunenge kwaita kumira zvisvino. Heno kuti ari kuzvitora ipi zvaari kureketazvo nokutoti zviri pachena kuti paribe kana chibodzi paribe chibodzi chavari kuita. Ticharamba hedu takaringa. Kumushaya wanhu ari kuburika achireketa chokwadi chokuti takandonyepiwa iyo World Bank zvokuita iwo wari kurinyepa kuti kwai tiri kuziva zvatiri kuita kunadzirisa kuti zvipi. Haidi kutotiita vana vaduku chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa asi tiri kuzviziva paribe chisvino apo. KuZITF watiwo
wanopfungwa dzokuti waise mari inoita mamiliyoni 300 kuAmerica kuti wavake inonzi Eco Park, painenge ine nzvimbo dzokutengesera, nzvimbo dzokupaka dzimotika, mahotera, nzvimbo dzokuitira musangano, conventional center pachirungu, pokare nenzvimbo dzokutambira mitambo yakasiyana siyana. Ewo rekai tigoramba takaringa kuti wachazviita chere kana kuti kundonyepa hawo kwavari kuita. kuHarare izvezvi kwadokerera vanhu vari batai murefu batai mupfupi kuita dzamusana mutsana chaiko tsuronombwa mabuja zvakaita kuoma. Mapurisa okanzuru heno kuti ndo zvavari kutumiwa naJacob Mafume chere kana kuti zviri kudii, kuti waende kotorera vanhu mavhenda vari kutengesa hawo zvinhu zvavo mugutamu, painga watorewe zvese nokuti wakutadzisa nyika kuenderera mberi pokare nokubudirira. Idio muZimbabwe wanoita kuita kutsvaka kuti chiri kuita kuti vanhu vasekerere tiite kuita kochipfanya tokuti pfika kuti vanhu vaite kuita kukwana nokudichiwa pokare wasaya chinonakidza kana chibodzi. Rikaiti kuona ipapa kuti iye Jacob Mafumeyu achazozviita sei, ndiye kaari kuti ari kutonga, asi ipapa kuona kwedu aribe chaari kureketa, zvese zvaari kundoreketa zvine nechekuita norufaro basi. Wamwagodo muti ndiye meya worufaro. Rikaiti one ipapo apa kwai kubhangiro CBZ kwaisiwa Lawrence Nyazema kuti ndiye aite agere pachipande paro. Rikaiti one ipapa manje kuti zvaagara pachipandepo zvichagopera zvakanaka chere kana kuti zvinenge zviribe, nokutoti ari kuringirwa kuti ndiye agotungamire bhengiri mukutenga kwaro First Mutual pokare nokutenga ZB kuti zviite zibhengi ziguruguru. Rikaitione kuti zvichaperera papi izvozvi. Apa tikaringadzawo mitambo zviri kunakidza kwai ipapa chikwatacho wakomana vachatamba mutambo T20 iko kuBangladesh chabuditsiwa izvezvi. Mugwicho waAlistair Campbell apinziwa kokutanda vachatamba zuva rochitatu, rochishanu, rochinomwe, rochigumi nogumi nombiri mumwedzi watiri kubatayo. Tiri kuti rambai makasimba mugoite zvinhu. Wakomana vari pasi pemakore 20 oragibhi tiri kutenda ipapa waja chikwata choNamibia, ipapa waringana nokutamba noKenya kuti wakone kuenda kumutamboyo pasi rese kana wakahwina. Takuramba takarumawo pasinawo pamusoro kuti zviite zviri nani. Apa nyasi wobhora nyasi watamba Teo 1 yatamba noBulawayo Chiefs wakandoita kabodzi. Ngezi Platinum yatadza kujaya dhaya magaya zvikandopera zviri zvasagwezana. Apa Chicken Inn yaita usesa nyasi ikajawo iyo hwange nokabodzi kwa0. Herentals yabenza ZANU-PF yamiramira chaizvo, yanga yatsitsirirwa noHighlanders Boso. Heno kuti zvazotekaira sei woBoso watirasisa chaiko, taidai tiri kufara kuti Herentals ingadai yajiwa, asi zvazoita hatiri kureketa kwanyasi. Apa FC Platinum yatadza kuita tusvinu, yabatiwa nomagetsi okuZPC ikabva yajiwa kabodzi kwa0. Bikita Minerals kwaiyaratidza kuti simba ndo rinotamba pabhora asi nzeru ndo dzinotamba bhora. Useza hwavo hwaita kuti wagwedze kabodzi ku0 yosimba bhora. Rikaiti chione kuti zvinombopera sei, asi pasi rese rakamira rakadari. MuSouth Africa izvezvi vanhu vari kuita kusaya kuti chii chaitika, zvambobva nekupi. Kwai kuno mumwe abatiwa akatorehwa mari pane imwe nzvimbo yokutengera kuKenilworth, warume atorehwa makutukutu omari inosvika zviuru 486,000 486,000 rands. Kwayanga dakienda kuoisa kubhengi bva zvandobvondokera ipapa aribe kana kupinda nomubhengimo. Unobva waita kuona kuti haidina yawe. Kana watoifunga mariyo idi paribe chisvino. Kwaive kana museve wada nyama unoita kuita kubva wega pauta uchibva waenda kobaya chaipo. Zvakaita kuoma chaiko izvezvi. Apa Zambia Football Association
Kwaipapa mutungamiri wavo aendi Rukamanga asungiwa anonyanya kunzi kwai agoita basa rekuwacha mari. Rekai tichione kuti ichapera mushechere iyoyi kana kuti zvichatsitsirira mumwe. Tikananga pakinya paguta guru ravo roNairobi rikuita kuvhiringidzwa nemafashama ari kuita kuhwadza zvekutoti vanhu varosaya kuziva kuti voita sei. Kuzvikoro kuri kuendeka baa, kumasitoro kuri kuendeka baa, kurara kuri kurarika baa. Idina yawe pariba ari kuziva dai wandotipangurirawo kaniyeyo kundotiisirawo mudhamu redu rokaribhariri mvura dzese dziri kutaika dziende chienda kotaiwa newamwe dzidzi. Ukomana dai tiri kuita zviri nani. Magetsi tingadai tiri kutobika magetsi akawanda. Idi heno rekai tirambe takaringa hedu. Apa kuTanzania kwaiwa biyedu watoita kudzima dzimwe nzvimbo dzavanobikira magetsi ozuwa, magetsi omvura, hydroelectric power stations pachirungu. Kwaino kuti magetsi avo akuwanditsa arimo munyika avari kugadzira. Hino kuti sei wasiri kutengeserawo ana Zambia, kutengeserawo ana DRC, kutengeserawo naivo ana Kenya, zvinoenda zvakadaro. Rekai tigoona peno vachazvifunga izvozvo ticharamba takaringa zvinenge zvichienda. Apa kwaBritain Watford yati akambotambira chikwata choManchester United Tom Cleverley ndiye ngachiite murairidzi wacho. Tivuti makorokoto. Xavi azopuwa noshuka akapuwa nouchi zvakasanganisiwa. Haiwa abva ati ndakuramba ndiripo paBarcelona po. Idi mari inochitema. Munhu anga amboti ndichazvidaba ipapa akutosekerera kuti ndichindoripo ndiwo kawa wanenge wachiti 2030 tinenge tichindoripo awa. Rekai tirambe takawaringa ipapa kuti wachaperera hapapi. Asi isusu mabuja kwanyasi kamu rekai tichizorore ndini wenyu mhanduwewo nawo.